Right, chadzoka zvakare chikomana my love, chadzoka zvakare. Ndinega automatic kaisuzu 500. Kaisuzu 500 aka. Right. Reverse handiti unopushira kumberi. Then unenge amudzi handiti akudriver chako chete kunge wakutsika mafuta nemabreki. Right, kana uchida manual unokaunza panapa paside apa. Handiti unenge wakungokadai soo. Kachitochinja magiya uchitoita se kuchitoenda kana wakuta change down futi wotanga kukaita se wotonga kukadai so ndiyo iyi hainambo haina zvakawanda ba haina zvakawanda ba haina zvakawanda ba haina ndiyo iyi Isuzu ndiyo iyi ndiyo iyi ndiyo iyi musazovhunduka masangana naye nai mashobe musazovhunduka todaona ninotora basa vachienda hakanambo zvakawanda ba. End break private zvayo. Yeah, panazvakawanda, panazvakawanda. How guys, masura sei?